Hi guys, welcome to your channel. The day has come. Inauguration yemukuru wenyika Emmerson Mnangagwa, His Excellency President Sakanga Mukudaro. Okay, so kwakazara National Sports Stadium. You can see people are there. Vari kusapota zvikuru. They are happy. Grace Mugabe asvikawo nabona mukomana mukuru asvika. He's venturing into politics and he's wearing a beautiful scarf as usual. Uko first family vasikana vakarovawo fashoni inoshamisa. Guys, zvaendwa zvechokwadi. So the inauguration is here. President Ramaphosa, South Africa, President of Tanzania, President of Kenya, they are all there, but Hichilema ati haasi kukwanisa kuenda. So tichange tichingokupai guys zviri kuitika pa National Sports App.